Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asi ano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, kunepo pamsiwo, anouya, une ari pamsiwo. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Mrs. Shailet Chakabveyo vari kutiturikira kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Toda kutenda hurukuro yatinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya Chitema Chinoda Kunzvengwa. Kuti munhu ugare muukama hwakanaka naMwari zvinoda kunzvenga chitema. Nokuti nguva nenguva chitema chinogara chichivavarira kuswedera pamunhu kuti chiitwe nemunhu. Saka zvakakosha kuti tichinzvenge. Regai timbonzwa yambiro dzatinopiwa nevamwe vakararama pakutenda kudhara. Job chapter 1 verse 1. Job chapter 1 verse 1. Kwakanga kuno munhu panyika yeUzi wainzi Job. Munhu wakanga akakwana akarurama, waitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Right. Chakabatsira Job mukurarama kwake anonzi aitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Kutya Mwari takambosangana nazvo mune chimwe chezvidzidzo zvatakaita kumashure. Tikaburitsirwa pachena kubva mukati meBhaibheri kuti kutya Mwari kuchengeta mitemo yake. Saka Job munhu airarama achichengeta mitemo yaMwari. Asi chimwe chaimubatsira kuti agone kuchengeta mitemo yaMwari kunonzi aiita zvakaipa zvekunzvenga. Saka zvakaipa zvoda kunzvengwa vadikani. Regai tidzwe kuna Job 31 pavhesi ya1. Job 31 verse 1. Ndakaita sungano nemeso angu, zvino ndingatarira musikana seiko? Saka Job ari kunzi anoti ndakaita sungano nemaziso angu. Zvazvinongoreva ndezvekuti akazvimisira pamwoyo pake kuti kana akutarisa vasikana kana kutarisa vanhukadzi asavatarise nenzira inomumutsira zvimwe zvakashata. Pane matarisiro ekuti zvinosiya mupfungwa mane zvimwe zvinokuita kuti uende mukunotadzira Mwari. Chimwe chinhu chaikosheswa naJobho chaainzwisisa ipfungwa inobudiswa pachena naJesu kuna Mateo 5. Tiverengere muranda wacho paMateo 5 verse 27 na 28. Matthew chapter 5 verse 27 na 28. Makanzwa kuti zvakanzi usaite upombwe. Asi ini ndinoti kwamuri, mumwe nemumwe unotarira mukadzi achimuchiva, watoita upombwe naye mumwoyo make. Saka Jesu ari kuisa pachena panapa. Anoti iye upombwe kana huchitariswa kudenga vachinyora kuti munhu uyu aita chitema cheupombwe, hakungotariswi vaita action yacho chete, asi chero nevazvifunga. Ugere kwaunenge wakagara Petera, wakagara padanda padombo, wakagara pachiyamba mako, zvauri kufunga pamusoro pemumwe munhukadzi, izvozvo zvinogona kurejestwa seupombwe pamberi paMwari. Alright. Saka ndiri kuona sekunge uri kuda kutaura. Ndiri kuona kunge munoda kuomesera vateereri vedu mufundisi. Munoda kuti vese vasare dzamo. Aiwa, iwe Caston, usati muri kuda kuomesera nekuti zvinobva zvaita sekunge ndini ndiri kudaro. But nyaya iri kubudiswa pachena neBhaibheri kuti kufunga chete kunogona kuita kuti munhu atonzi imhombwe naMwari. Saka ndo zvainzwisiswa naJobho. Ndosaka ari ndakaita sungano nemeso angu kuti pamatarisiro andinoita munhukadzi ndisamutarise zvinosiya zvasumudza pfungwa. Alright. Dzakarerekera ikoko. Okay. Zvichireva kuti kufunga kwako nema action ako
zvinofanira kunge zvakachena pamberi paMwari. Alright. Ndo pfungwa iri kubuda pachena. Okay. Saka chimwe chiri kubuda pachena apa ndechekuti muupenyu hwaJobho vasikana vanga vari safe. Vasikana vaive safe. Okay. Zvekuti vasikana, even mamaid, vasikana vanobatsira basa mumba vaya muupenyu hwaJobho vakanga vari safe. Ndiri kuona uchidetseka kuti uri kurevei pastor. Uri kuona kuti vasikana vazhinji muupenyu hwedu mazuva anaya vari kukanganiswa nevapfumi. Alright. Vasikana vazhinji vari kuparadzwa hunhu hwavo nevapfumi. Unoziva upfumi ukaenda mumaoko emunhu asingatye Mwari, asina kuita sungano nemeso. zvakafanana nebanga rabatwa nebhinya. Alright. Rinouraya banga iroro. Saka upfumi ukaenda mumaoko emunhu asingatye Mwari, asingadi kuteera mirayiro yaMwari, unotiparadzira vana. Alright. Saka Jobho aive mupfumi, asi aitya Mwari, ainzvenga zvakaipa, akazvimisira pamwoyo pake kuti muri kuti here Jobho kuri kwekuti aida kubatsira mumwe munhu kana mumwe musikana wenguva yake neschool fees, kune kuri kutobatsira kwakachena. Kubatsira kwakachena kusiri kuteya. Even akati nguva yekwai kusina mota, even akati kwira ngoro yangu, zvazvisina chivavarirwa chiri kunoguma mune zvakashata. Zvese zvaive zvakananga pakungobatsira zvopera. Ndosaka pane imwe nzvimbo Jobho achiti chero shirikadzi dzinotoimba nziyo dzichiisa zita rangu mukati. Kwete zvekudanana nadzo kana kuita zvakaipa neshirikadzi, aiwa zvekudzibatsira dzoenda dzichiti kune muranda waMwari anonzi Jobho. Ndo mararamiro aita. Saka ndo manzvengero aiita Chitema, ainzvenga kubva mukutarisa chaiko. Imboverenga. Saka kura kuti nhasi tinoda kuita sana Jobho, mutora kuti tofana kuchenjerera zvatinotoona munharaunda, pafoni dzedu, pamaterevhizheni. Zvese izvozvo nyaya yedu ichasvika ikoko. Iri kusvika ikoko. Apa pari kunzi Jobho pakureleta kwaaiita nevanhukadzi, aiziva kuti ndinofanira kugara ndakachena chero mumafungiro chaiwo chaiwo. Ati ndiye pana Jobho 31 pavhesi ya7. Job 31 vhesi ya7 na8. Kana kutsika kwangu kuchinge kwatsauka panzira, nemwoyo wangu ukateera meso angu, kana gwapa richinge ranamatira pamaoko angu, ipapo ini ngandidzvare hangu, asi mumwe ngaadye, zvibereko zvemunda wangu ngazvidzurwe. Now Jobho ari kuti panapa ari kubudisa pachena kuti pane hondo inogara iripo pakati pekuita zvakanaka kunodiwa nemwoyo nezvinodiwa nenyama. Pane hondo, pane kukakavadzana kuripo. Nyama inenge ichingoda kuita chero zvakashata, asi mwoyo unotya Mwari woti this is wrong, usadaro. Saka Jobho ari kuti iye kana zvingaitike kuti ndakundwa nenyama, ndaita zvandisingafanire kuita, ari kuti iye Mwari tongai kuti ndidyare mumunda, zvandadyara zvisare zvichikohwewa nevamwe. Zviri nani. Anoti iye ngandigashire matuso kuti aiti iye ndandirangwe. Kuti ndakundikana seapa, ndakundikana panyaya idzodzo. Saka ngandisambosiwa ndakadaro. Kana zvirava kuti ndaenda kujeri, vamwe vozosara vodya zvandakarima, kana kuti ndafa, vamwe vachizosara vachikohwa zvandakarima, ngazvitodaro. Ndikunzwa achitoti kuri kwekuti ndadyara mundapeta zvidzurwe. Vamwe ngavadye zvavo. Imboverenga Jobho 5 unzwe pavhesi ya5. Job 5 vhesi ya5. Zvaakacheka zvinodyiwa nevane nzara, vanozvitora kunyange napakati peminzwa, vane nyota vanonwa pfuma yavo. Jobho ari kuti iye kana munhu aine misikanzwa achitadzira Mwari, kunyange akasosera zviri zvake neminzwa, vatorwa vanopinza maoko nemuminzwa iyoyo vachinotora zvaakasosera. Kureva kuti security chaiyo inouya pakutya Mwari. Mwari ndiye anotendera kuti minzwa yawasosera nayo ishande ive effective. Kana akasatendera zvinongotorwa wakasosera kudaro. Saka ndo zvainzwisiswa naJobho pacho kuti handifanire kutadza nenzira idzi
nekuti Mwari ndiye anondibatsira kusosera pfuma yangu. Saka muri kuti here mufundisi amenovateereri kana murunzwa zvakanaka muri kuti here mufundisi pamwe paya patinozoti mwana ndiri kungoshandira vamwe ndiri kungoshandira vamwe kuri kwekuti tatambanudza chidzidzo ichi chinogona kudzoka panyaya iyi Chinodzoka ipapo kuti kushanda uri kushanda asi zvichi Mwari anenge achingoregera uchita seunge wakasosera but zvichingopupurukana hapana zviri kumbozoradza zvabuda hazviumbike hazvimise chinhu chinoramba chakabatika alright nemhaka yekuti hazvina chikomborero chaMwari ndakumusotesa kune mamwe maareas eupenyu hwako. Okay, pastor. Rega unzwe kuna Luka 4 vhesi ya 13. Pfungwa yatiri kufamba nayo vateereri ndeyekuti zvizhinji zvinowira vanhu zvinozoita kuti vanhu vararame zvinotadzira Mwari zvinogona kunzvengeka. Okay. Luke chapter 4 vhesi ya 13. Diablos akati apedza kuidza kwose akamusiya kusvikira imwe nguva. Right. Panapa pari kunzi Satani akanga aedza Jesu 3 times achimuedza. Jesu achikunda nekuda kwekuverenga magwaro. Ipapo panyaya iyoyo mukanoiverenga vateereri inoisa pachena kuti chimwe chinhu chinobatsira kuti tigone kukunda zvakashata kugara tiine ushamwari neBhaibheri, kuriverenga, nekuti pese pakaedzwa Jesu aipindura achiti kwakanyorwa kuchiti, kwakanyorwa kuchiti. Saka izvozvo zvinokubatsira kana ukatarira musikana unorangarira kuti kwakanyorwa kuchiti. Saka zvokupa simba rekugona kukunda zvakashata. Ndo makundiro akaita Jesu. Mirai ipapapo. Mati tikagara tichiverenga Bhaibheri zvinobatsira. Miedzo iyi inoya mazuva ese here mufundisi? Miedzo pavhesi rawaverenga betera hanzi Satani akambomurega kana kuti idzokorere vhesi iyo. Ndainzwa pfungwa yandinayo ndanzwa muchiti chimwe chinobatsira kukunda miedzo kupotawo chiverenga Bhaibheri. Right. But isusu atendi manje tinongoribata musi wekuchechi. Musi wekuchechi ipapo ndopari kuti netsa manje zvekutoti mukatarisa nguva zhinji yatinoita chirongwa chinechi vakawanda vamwe vanenge vachienda kumakereke ndokane kari kekutoribata bedzi vhiki rose. Ndiri kutya manje kuti kana miedzo ichiuya vhiki rose isi tichizongoribata kawani ndopandiri kuzoreva kuti tiri kutogara takarerekera. Tiri kugara tisina simba rekukunda zvakashata. Saka pari kunzi Satani akambomurega for a season achimirira another opportunity yekuti azomuedza futi. Saka Satani usafunga kuti akakuedza makuseni ukakunda anobva aoneka kuti betera ndamutadza obva atosiya kusvika pakuguma kwenyika. Aiwa anoenda asi hanzi anozodzoka futi achitsvaga imwe mikana. Saka kureva kuti nguva nenguva Satani anogara achingotsvaga mukana. Saka chinodiwa isusu ndechekuti tigare takachangamuka tichishingaira kunzvenga zvakashata. Pfungwa yekuri kuti kunzvenga imufundisi right inodyidzana here nepfungwa yekuti ndobva ndati Satani haana simba paupenyu hwangu ndakatengwa neropa raKristu yotopera yakadaro. Pane pfungwa because zvakajairika ndezvekuti tikangoti takatengwa neropa raKristu takutosotesa Satani tichiimba kuti hauna simba pamusoro pedu ndakatengwa neropa raKristu ibva pandiri. Nepfungwa yamataura yekuti anenge anopota achimaira kana iye Jesu anobva ati kana zvichidaro pamuti munyoro kureva kuti kana inini ndichiingwa naSatani nenzira dzakadai watimowo imimi vanhu vabataka. Saka haikuna ungogutsikana bedzi kuti ndauya kuna Kristu ndakatengwa neropa. Aiwa pane zvinofanira kutoitwa neakatengwa neropa kuti tikunde. Ndo zvatiri kutaura muchidzidzo chedu chanhasi. Rega tinzwe mapisarema 37 vhesi ya 27. Mapisarema 37 vhesi 27. Ibva pane zvakaipa uite zvakanaka ugare zvakanaka nekusingaperi. Panapa